Final farewell for Comrade Blessed Geza. Zalapena mashoko arikuda panguva ino tiwana nekureceiva an update pamusoro pemaproceedings achaitika zuva ranhasi pamwechete namangwana panoonekwa kunzi ndo pachange pane burial service yaComrade Bombshell Geza. Don't subscribe or like out on the bell icon. Tona tumzuva ranhasi zvamuri kuona mapictures pamwechete nemavideos ari kucirculate achitendera panguva ino chinokwanzi Comrade Bombshell Geza. Aiwa, muzuva ranhasi his body ava yaareva at Nyaradzo Funeral Parlour panguva ino kuchionekwa kunzi vanhu vanouya vachinouya chiita a memorial service, friends, family, hama neshamwari vanga vachida kuuya kuzomuona. Taona kuti aiwa vanhu panguva ino vari kufara vachichema gamba ravo. Panguva ino tinopinda pamusoro the program yanhasi neyamangwana. Panguva ino tomira pahedo Vision 2030 tinoona pamwe and again communication from the family members vanouya vachitaura the same nyongo ichinzi final farewell for Comrade Blessed Geza. Here is the funeral program for today and tomorrow, Sunday 15 February 2026, 8 a.m. departure from Greendale, 9 a.m. arrival at Nyaradzo Funeral Parlour, Herbert Chitepo Avenue, 9:30 chapel service, 10:30 departure for Sanyati, 4 p.m. expected arrival at Chenjiri Farm 6 Sanyati, evening all night vigil. Monday 16 February 2026, morning burial service at Chenjiri Farm. May his soul rest in eternal peace. Ndo an update ilipo muri Zimbabwe pamusoro pekulewa down kuchaitiwa Comrade Bombshell Geza. Tumamirwa zvakaita muzora nhasi pakatika any update munoona tadzoka zvakare kwamuri. Ina comment section medu dzafunguro enyu. So subscribe or like, check on the bell icon.